Mutsanae, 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 Quintate is here. Mutsanae, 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 Quintate, oh yeah. My love, no, my likes. My love, no, my likes. My love, no, my likes. Your queen is here, your queen is here. Mutsanae, Tai, Wawia, Wawia. The queen of entertainment. Queen Securitate. Mutsanae, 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 Mutsanae. Come to your queen, come to your queen, the queen of entertainment. Yeah, woman, in the Anjata Miss Nafira Mazwano. I can't get a bovar wagana zuki. Ah, zuki waga jigarasha, I got it. Gash in gash iru jech. Shakadi rofu jech. Saka nishatambisi na ufika mazawano. Because haachi piritzi chananga diri kumwaso. Unu kuna mkushitira wezi. Unu na hivyo nda haku tusweta so. Sweta kwezo. Ndini shangu ni chimba yangu. Nasi boge asku ya pasho. Nuzo nduru ira embu yangu. Kana mshita kurizi roma songs. Mnungo tumira ma noodles. Nungo rizira jasik na wakani tumira noodles. Noodles yake. Takumuri zira songi yake manchi. Takumboita ka jam bichana ka ja. Ka ja signal shinga murora. Usasie imba. Neku janeta. My love na my likes. My love na my likes. Ah, basa andisi kumwa. Mangwana kubasa. Titakungoti ga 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 ivinto hii. Vele. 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 Come to your queen, come to your queen. There's only one queen of entertainment. Kana zukano jizia izo. So kuna one queen chete. Vangwe sawa. Ama feka. Sandi kunetana. Hanziko, Muzafone, panichene shacha akufona vana. Ndiruita alive, muzandifone. Ndiruita alive. Nai, zgoya uchireshe. Hanzi na umwe panapa. Tate, please talk in English. Ah, tikwanirewe. Kana uchida ku English ende ku English ndiwono English auri kokoko. Ah, chida unokakwana panapa. My love to my legs, my love to my legs, my love to my legs. Hey, saka gaiti kuti ga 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 manzi apa. Hanzi bvisa hembe tate. Ah, kuda kuti tukisana zukiwe. Hai bvapo chireshe. Saka gaiti kuti ga ga ga. Handiti kavasikana. Gaiti kuti ga ga ga. Mazwinzwa here nyanda angati chitumirwa. Ma message ni wanu kuma inbox huko. Hanzi tati wazona here mapureta achistimwa. Wazuma una here mapureta achistimwa. Saka ndati, regati ngwe itao review. Handi makaona paya pandaka jika banana paya. Paka ngwe itao review. Kande kundaka jupostera ipo pano pa Facebook pano. Saka regati ngwe itao review. Yekuti tione kuti kukwa na here ikuruwara here. Chiko na iwa kuma na kustima. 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 Inindi nezwe plastiki kaini. Saka haziperi muto. Angu maprete plastik, aperi muto, asiva ni chaiwo chaiwo, esimbi sando, vari kutima machipisa. Unusha ya kutipano zosare hii, unusha ya kutipano zosare hii, shino, wanae wakuman, isuso pachipachi kore kore cheduka, tinoti verefende, ndosha, tinoti verefende pachi kore kore chedu. Kuti nyadzisa kukada. Unusha kuti muna. Arbu vakune wa kurungai. Arbu vakune wa. Arbu vakune kuna kuna. Imi. Zaka oma. Zaka oma. Hino munu kwa kutuitaji. Ustima. Nechi peneti. Zichazo kangadi kwa chipeneti.
Ah, imi kani kwana ikani. Isusu tinoda vanhu vakakwana. Mukada kuedzera kuti muda kuedza kutedzera Queen of Entertainment. Ndopa munozokanganisa ipapo. My love nema likes makutotibira ma statement edu, makutibira, eh? Aiwa, atidi zvakadaro. Hanze ikwapa. E ndoda kuti ndakukuedai mutiudze kuti nai chiko ichi pamwe hameno pamwe ndasarira pamwe vanhu vari kufambira mberi hatizii muchatongondiregera nekuti zipiritsi randiri kumwairi rakaoma timboita kavhindo mucha saka saka umwe ari kuti hanzi ndo isusu vamwe edu tanga tisingagoni ba taiyanika upenyu online kuyanika paraini kunyatsoti paraini asi makaona zvatakaze takazoroiwa ka nanhu pafacebook anhu pafacebook makaona even boki ndakamburitsa ka one chete boki zvine zvamuchamuoni anenge akagara uko achimira kuti maivapedze basa unozofuma makuseni imbwa yaroiwa yapupa furo haiwa hatiiti zvakadaro ba zvinonzi pachikorokoro chedu kudichirwa ndokwakaitwa maya hatisi kutaura nezvavada kuzviita Queen of Entertainment kunditorera nzvimbo yangu even Zuki chai anozviziva kuti I am the Queen of Entertainment zvino muchitibira mastatement edu kuti my love never likes iwe siyana nazvo izvo siyana nazvo there's only one Queen of Entertainment zvino tada kungoti tigagaga mangwana ndiri kushanda toda kuti tigadzire kuenda kumabasa saka munamuudza kuti akwani munhu iyeyeye regai timgori dzaka one chete tichibhabhaisana nhaika gai tingori dzaka one chete aka dzokorori nesimba mani asignal tichionekana zvedu My love, no more lights. Your queen is here, Queen Sekurutate. Mafenzi angu murisei ndanga ndakusuvai asi takuonekana manje takuonekana naika imi zvipiritsiri babai mafenzi angu tinoonana pachirongwa chinotera na Queen wenyu Queen Tate Queen Sekuru Tate imi